Nae baba mnash. Tote ratesa lotu hivi. Ah, hivi vai mnash. Muchiri kurasa marishua. Matikiti mangane ya makatenga mchiza ama zuma raki zenyish. Makanga nwere kuti maodza acho. Machanzi za acho kuti muwini. Madu kusazwe kuti asipa darish. Asi maripo vano wina nai. Korela kapera. Pane maviri waka wina. Mirai. Kubata malaki numbers matatu. 1, 2, 3. Asipa darish. Asina machanzi zinga kuti machanzi ku wina mari. Pane kipasina. Asi maripo vano wina wani. Asi. Maodzi aya haite kuti uwine lotto. Malaki numbers mashanu nema super chances. Aripa 175,625,000. Kuwina malaki numbers chete. Pasina super number. Machances acho aripa 175,073,102. Tapinda tapinda ndicho chirongwa chia cha munofarira every week here on TC105. I'm your host for the evening, Tendai Maposa. Ndicho chirongwa chinonzi Lucky Lotto. Someone at the end of this show achange ane 385,664. Yes, amuna kuresha kunzwa nyangwe posho dzanzwa idzo 385664. Pasina nguva yatiri kutambisa vaya vane matickets. Your first number is the number 17. Kana pane akabata ticket na number 17, you are on your way to becoming our winner for this evening. Number yechipiri, the number 5. Vaya vakaenda kuchikoro, we know the number that follows after yechi 2 is yechi 3, and that is number 22. Kana vaya vane matickets with 3 in order, you only need 2 more numbers, the lucky number, and you are the winner for this show. Zvino itakaizvo. Tu. Zvatinenge tichatowina. Kwasara lucky number 1 kana ne super number. Apa tinoita? Apa zvinoita? Ah, magetsi. Sha, fundira kama ichai. Handiti vanoteerera onoto. Rega ndibatidze kendo. Phone yapera airtime. Yapera airtime. Hamuna yekutext here wakutumira number dzacho. Hey. Pa 300,000 mari shinu. Ah, mai mwana. Haisisiri mari. Ava masimba. Mari yekuita zvamunoda nayo. Hapana anotaura chinhu, anotaura nezve mari. Zvakaoma izvo. Kona imi. Ko zvino izvo zvangoramba zvakati zizi kudai. Saka mai chero wacho achafone. Achafona. Kana kutumira message. Ha, zvinenge zviri kunonoka izvi. Kana iri mari yawanda kudai mai mwana, iyi inoda kurongwa zvine musoro. Yeah. Ndokuti zvichitire zvakanaka panapa. Sekuona kwangu inini. Tinofanira kuisa mari iyi kuma properties. Zvikwereti zvese tinokava mai mwana. Right, tadaro. Totenga motikari. Andaifunga kuti taifanira kuita Toyota Camry. Ine masitsi eleather. Asi hatitengi muno. Ngekuti muno mumakasinuza. Mune matsotsi. Tinoenda kuJapani chaiko. Asi mimi taifunga kuti tikakutengera imachi inoita zvakanaka. Ngekuti haipedzi fuel. Saka inini manje ndindakafufita kufamba nekamota kasina basa. Munaziya kuti mari ndeyanguka. Haizvo murutaura izvo. Inini munaziwa kuti ndine baba wemusha panapa. Unofanira makafisa kupedza mari yekuti sikana tokangozara mafoni. Ndizvo munofunga bedzi nguva dzese izvozvo hazvisiri izvo. Imi muchapedzera mari yese mukupenda dzwara nekugadzira musoro wenyu imi. Kukubatira imari inini. Inini ndinokukontrola ipakuspenda mari. Imi muda kutora muchizotengera zvinhu nemi nazvenyu zvimadhiresi zvisina nebasa rese. Woo, saka mudi hama dzangu ka. Saka munotorwadziwa nekuti ndotengere chi hama dzangu hembe. Wagara usingade hama dzangu. Ndisiye ndidye mari nehama dzangu. Pane kuti wewe undidyire mari dzangu nezvisikana zvako. Ana Virginia anana Nancy. Hazvisirizvo. Ndoda kutombonona hanzvadzi yangu ku UK. Ndimbonofurwa nemhepo ndiri ku. Kuenda kupi? Ku UK. Ku UK uchienda naniko? Kunyika iri kure kure kudaro. Unenge uchichengetwa naniko? Mana
number ayauye. Auya. Eh auya. Ari kuti ji ma number. 17. Mhm. 5. Mhm. 22. Mhm. 30. Mhm. 16. 4. Eu não sei se você está fazendo isso. Eu estou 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 Maria Loto,